Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzasara dzichitendera zuva ranhasi nedzimwewo zvakare dzakasara dzichitenderera mumafacebook streets uyezve kumainstagram avenues muvhiki rino. Nhau yangu yekutanga ndanayo ndeyinoti sei ndeyambuya nemuzukuru iyo yandasangana naye papage pabudhi Mike Tashaya. Kana ndisingareshi mukuona kwangu nekunge ndichiobserva zvangu ndakaona kuti budhi Mike Tashaya vanoita zvokunyora zvinhu zvinenge zvakaita senhoroondo zoti ndo atinoti mabloggers ndo anotinoti mavlogger kana kuti mawriters, asi vanowanza kunyora zvimwe zvinhu zvinombonditi nakidzei zvangu kuti Mike Tashaya. Nhasi ndokuita sei ndokusangana nelong ise yakanzi so on my travels on these streets of social media I come across so many incredible stories and meet so many amazing people who are making a living in whatever part of the world they are, but more importantly, I get intrigued by how they try and stay connected to Zimbabwe and how they do it. Social media is, after all, just a small village where we get to congregate and reminisce about the old Zimbabwe, as well as keep cultivating that little connection we still have. Zvakare mutegerereyo pachirungu apa pachinoti netsei kunyatsa kuita pronunciation yacho ni asi ndofunga mukuzvozva zvanoda kutaura. Tichiri ipapo zvakare ndokubva vadaziva kuti however in the last few days or weeks I have come across the story of Taku, who is a young lady based in Pretoria. A diasporian like most, but what attracted me to her story is her relationship with her great-great-grandmother. Ndopogumira apa. Ini pandaona kudero ndibva kuti ukaona nhau yaita sei yadzama kungoti munhu unongosvika ungoti ndaverenga story ndototi namu ndototanga kutohwereketa pamusoro penhau iyi. Ndobva ndati aiwa apa papinda zvani great-great-grandmother chiregaita sei tinoona kuti muridzi wenyaya wacho ndiyani. Ndokubva ndaona ndobva ndati aiwa ndokumbirawo permission yekuti timbosheyawo nekweduwo kunhingiriki kuti vamwe vanhu vangu vachiziva here kuti kune vanhu vane relationship yakaita sei. Ndobva sita kuchi vati aiwa zvina kushata zvazvo kuti aiwa zvakanaka toindira mberi nekuverengera nhoroondo yadadi yandaona papeji apa zvikanzi chi kusitori kuya inishona wisei chizukuru ibvi. She doesn't know her grandmother and her mom vakashayika when she was 5 years old. So her great-grandmother took her in and raised her. Even in those already advancing years, she faced the resistance from family countless times, refusing to give up looking after her chizukuru ibvi, threatening kuti vanoita end her life if they did that. So the two formed an inseparable bond which exists to today. Even in her time here in the diaspora, she still goes to rural Zimba 3 times a year without failure to see her and spend her holidays with her. If she was to have a child whilst her gogo was alive, that would be a 5th generation, which is the rarest thing ever and historic. I thought I would share this wonderful story of love and belonging. We hear so many horror stories, especially here in the diaspora, of abandoned families, rifts, and all sorts, and this lovely story is a breath of fresh air in what could be a totally different outcome in some cases. And the coordinated dressing is what really wins the day for me. Cheers to Mbuya nechizukuru chavo, and shout out to family and sticking together. Thanks Takudzwa Mavis Mparadzi for allowing Budhi Mike Tashaya to share story yavo with the wonderful gogo. There is nothing more powerful out here there today. My story of the week. Budhi Mike Tashaya vanyora kudai chirungu chinosonakidza kudai vanonyora zvako chirungu vanonyora ndabva ndati hazvina kushata chiregai ndine kunoona mufananidzo iyi kwakune kana ndisingareshi ndofunga in total anokwanisa kuita 10 mapicture aya. Wekutanga vanga vakapfeka hanzu dzavo dzinoratidza kuti dzine madodzi anodzi dzine ruvara rwepingi.
uyu mufananidzo uyu ndakamboona mumwe musi asi ndakangofunga ini mupfungwa dzangu ndangoti akuda chi ndivamwene nemuroora ndozvandakafunga kuti they are matching hembe dzavo zvavo amwene nemuroora. Nhasi ndopona zoti ndakambomuona mhani mufananidzo uyu asi handichazi kuti rini. Ndobva ndachiscrolla ndabva ndaita fall in love nemufananidzo iyi. Ndobva waona vakapfeka zvavo masiketi avo eyellow nemamatching top ered zvakare. Hey, ndikati aiwa vanhu ava vane bondi. Ndobva zvandavaona zvakare vakapfeka mamatching skirts akaita sokuti ane ruvara rutsvuku nematishirts akafanana akanzi happiness white nengowani dzavo dzikaita semasunhead. Number 4 picture vanga vakapfeka masiketi emeruni nemasheti akaita eblue. Number 5 picture vanga vakapfeka maAfrican attire avo anga akamechana. Number 6 picture sikis vanga vakapfeka masiketi akaita epinki kana kuti merunishi kana kuti handisi kuzwa kuti ruvara ndiro rudzii. Ndo imwe chete wanamboona uya kwakufanana ipapo vachidya zvavo from the same plate. Handitika ndokubva muzukuru wakagara pasi zvake paZambia achitandira nambuya vake. Ndobva ndaona zvakare ndofunga vaita inonzi take a driving tour vachisakura vese zvakare vachimbobuda vakapfeka mashedzi. Ndofunga ndotomboenda out changu vanototiitana like a special occasion. Vanhu vazhinji ndoona sekuti mucomment section vafarira bondi iyi. Vamwe vakati Gogo is a real gem and Taku is a blessing. Nevamwe they even dress twice. Such a heartwarming story. Whoa, what a blessing she is. Ma comment section andiri kuverenga panguva ino. So kuti vanhu vazhinji vaitwa inonzi breathtaking nekuniwo ndaitwa inonzi breathtaking zvokutya pakuti yesh hai ndakunakirwa nematching yavanga vachiita ipapo zvavo is too much, it's too deep. Zvikanzi can't help but feel good. As far as feel good stories go, this is right up there. Kuinda mudenga kudai. Too beautiful for words. Such a beautiful story. God bless muzukuru and more life inofana kupuwa kuna Gogo. Best thing I've come across all day. Really sweet. Oh, wow, they deserve an award. What a beautiful story, such beautiful words. This is such a wholesome, feel-good story. Amazing, be blessed abundantly. Oh, I love you. Love them both. Takudzwa akapenga manje. This is a first and it's unbelievable, deep and real love. Gogo is beautiful. Blessed so she is. This brightened up my day. God bless muzukuru and long live Gogo. All these are comments. Anga achuya andachi. This post yanyorwa na Budi Mike Tashara. Akana ninonda shifarira. She's such a sweet soul. May God bless you, Sisi. I love you for that. May God keep Gogo for us. Vaonewo uchirorwa nikuchata. You inspire a lot of young ladies out there. Handiti bless ye when an inseparable bond ndo zvatinoona izvatochitaura. Saka ndoona kuti ndo macomments mazhinji andanga ndichiona zvangu very positive energy pamacomments apa awa. Handina kumboona chakaresheka nekuti unoda kutaura chii chakaipa pamusoro pezvinhu zvakanaka kudai zvanga zvichipamwisa mvura ndikurani andazvifarira ndikati congrats kuna sister Taku nekunge uyu achiramba vachita sei vaine bondi yavakaitana nagogo vavo. Tobva ipapo zvakare toenda pane nhau yani yaButi JP to the JPS vakabuda vachiita kuti haisi TikTok kudai ndo masikiti ava vanenge vachiita pepe vakatanga kuti ndakanga ndaenda kwakati vachiita kwaitonhora asi takanga tichitadorya ice cream vakabva vakatanga kutora rwendo rusingambohwisisiki. Ndobva vanhu vaenda comment section zvikanzi zvakaoma muhardware ese haana chingwa here x-ray kumagasi here veduwe everything is possible in Zimbabwe. Boy reJP to JP mahardware ese haana chingwa here apa serious manje ndikati hazvina kushata. Zvikanzi kwanga kuchitonhora zvekuti vanhu vatozoguma vapiwa ice cream shuwa mumba here. Vamwe ndokuti imboitai sikiti nani naButi JP please kureva naMadam Pussy. Vamwe ndokuti zvakare wakapenga, we love your comedy. Vamwe vakati naibwe uri kumboti chiko ende so zvatotanga zvinhu zviya. Vamwe ndokuti zvakare password yemicrowave chaiyo watityora zvako ndiri kutsvagawo pekufendera. Vamwe zvakare papa
zvakasiyana-siyana zvikanzi tikudawo short movie from you. Vamwe vakati JP ndikutsvagawo song yako dai zvichitaurwa mberi kudini. Hatina kukwanisa kutorwa X-ray kumagasi station head to replay kasingaperi kuti ndigusoti manga muchida kuti china ebhuti JPS. Hazvina kushata kura kuti vanakidzowo vanofanirwa ndichi comedy. Zvikanzi nemamwe mafans, I think being a comedian and a singer is your actual calling. Zvese zvakakufita wena. I like that seriousness that appears on first, especially pakupiwa plate yakazara nzimbe. Hazvina basa hazvo zvakangonaka vachipuwa mafork and knife avo kuti vakwanise kudya nzimbe. Once an artist, always an artist. I see it. I'm trying to figure out kuti chii chakanyatsokuitika asiziwo. Is it a skit or what? Hazvina kushata. Hakuna munhu akadai zvokwadi. JP, you break my ribs zvokwadi. Zvakangonaka. Saka ndezvimwe zvinhu zvandanga ndava hangu nazvo muvidhio uno. Toenda pane yekupesera yekuti Bhuti Mudehwa vakadanzira zvakare vakati, ladies and gentlemen, the most handsome, richest, most learned, most successful, best dressed and a serious giver and most decorated brackets 28 awards hip hop artist in Zimbabwe. The God is about to drop a new project. #Mudehwa the album. Dog machi vamwe havo vataura zvakasiyana-siyana. Chandozari chekuti vamwe vati mazonyanya kuzvifonera nekuda kwemanyanya kuzvifonera muchidaro. Saka regai ngogumira ipapa pane kuti zvimwe zvataurwa ipapapo ndinenge ndatapwere asi ndingoti well done and congrats Bhuti Mudehwa. We cannot wait kuti tibudisirwe album tigozokwanisawo zvakare kuita mareview. Tigonzwa kuti vanhu vaiti chii kuma-comment section nepamusoro pealbum iroro. Ndozvo zvandaita sei ndauya nazvo muzuva ranhasi. Tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.